zioni asi vafudzi vakakona kuikusirai muna Jesu hazvina zvazvadini mugare vana vamwari amen mugare vana vamwari amen kwanzi murwere wakafunzwa naJesu kuti unoda kupora here iye akati ndinoshayiwa munhu unondiwisidzira pai mudziva mudziva rakanga ritaurwa kanga riri Bethsaida mubhetsaida ndo makanga muchiti vatuma kana vakatanga kusvika momo vakabhongodza mvura watanga kuwira wararama rugare saka wairwara wanga asina basa kuti kana akawisirwa uchavhunika uri here kana kuti ruoko waigoda kuti awisirwe ati godini agopora rugare saka Jesu auya ari mufudzi wakanaka wakasvika nobvaona kuti munhu waona makore hatitizvo akangogarapa vanhu vachimutangira kudini kuwira uye vakanga varipo havana kuzotanya nekumuudzidzira paizvo mvura rugare amen saka nhasi tinowisidzirwa mudziva nomurwi wamwari amen Anofunga unozvakandakamira ndati vashandire kuti taidini
Vanhu vanouya kuchechi uyu murume une vana nemukadzi vaakaita
Manzwa, we are now.
kuripo ngatizvite tichidana yeva ugare garve nesu ugare pano gwaka ugare pano rugwaro katikari pano ba 11 muputi wakanaka unoratira mapai ake penyu ugare ugare muputi wakanaka unoratira mapai ake chii upenyu hwake mumwe nomumwe ngaafunge kana ari mukuru kuti kunonzi kurasira makwai upenyu kudini kupinda padambudziko nokuda kwei kwemakwai atinotungamirira regai ndazvo vatungamiriri vechikoro kuti katikatara zvokuti munhu unofa kuti arashire upenyu hwake makwai ake ndakamuvhunza vadhara vokumusha tichiti chikoro kana chonakidza ngoma yakanzwa zvakanaka nemaosho unobva wokanganwa kuti tichaenda kumusha asiwo rugare fungai ve mutarire kuti iva vanhu ava zvavanoridza ngoma nokutamba pane vacheche vangani vane vabereki vakaenda vakatiti vakafa zonzi here ari here ukapaine bhaibheri namba 27 kunamata kwakanaka kusina mhosva pametaura vedu najehovha musi kufanira nherera nei ugare ngatifunge vachihombe tarirai vana ava mavatweni mazita avo mugoti minge haashandiko zvino haasi pabasa sinodatiwa nokuramba kudoni kusina kunza kwavo musangoti manoka kuya kusondo hamukasikasiri asi musina zikuti vanhu avatandivata mugoronga here mupaipi nokumunenzira ukatatandivata paipi nokunonzi munokwati arashire upenyu hwake kumakwai anotungamirira mari dzimwe dzenyu dzishandira vanhu ava vanokopaka vasina vasatowana basa kobva kuzoni huri chii ugare ngaruve nesu ugare unoziva tere munhu asingasi mukuru ndati munhu oga oga paari ngaazozei somufudzi kuti kana ndikanzwiri mufudzi ekipaipositien pandiri apa ndingaone pane kudika ukanzi ngandirasira upenyu hwandinawo kumakwaya ndinotungamira kakuti kuvamwe vangu zvido zvedu uye kuda kweminenge kurangarira kwedu ndekokuti ndenge nesosetingiiti tiri vakuru kugare asi kana munhu akafunga agoti kana izvi zvichikonesa vamwe ngatisakrifaizei ndikonzi ndiri mudoko asi vanhu vose vachidii ugare kwatiri ugare hana imbota ndiparitipaya handina ndatikutaura vangu vakuru vane vachiura mafaro ozotikawane zvisa maseva ndinomaona kuti vanhu vose vanosvidaizvokumwe kwatinosvika vanosikana vakasimuka votaura vanhu vane vakafaaavakadiniasi kana vakasimuka votaura vanoona nyange vamwe vakuru vadhara vasingokuendaaa vanorangarira zvime kare ugarangaraizvo saka zvimaziso enyu kana makatarira kava pfungwa dzenyu dzaadokutoti ndatiiwo zvinonziswa ndokokukanganisa kutaura kutaura kwatatichita kunoita kuti munhu ungange osimuka nyange nenjiri dzenyu dzine dzadinowo aaaaaa yakazara kubva kumuchetho kumuchetho nezvokutaura saka masikati kana nguva yakatitendera kuzoparidza handisikoyadira mvuri mvuri akanyarara Thank you.
Munogadramatari, as you know, Gojerek, you have been a basket, you have no basket.
Asi munhu uno wakapikwa zvemabasiko kuti vane 5 asingashayiri mubasiko kana atorida. Nonzi zvakadini? Zvakadini? Saka munhu mutakazarani? Akazarani? Ndikoti vanhu vakachipishana. Ina handi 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 wachikuta. Ndikoti Vamos lá.
Onde é possível? Amen.
Monte azomira, kanzi veri sesaki. Mambo akaramba. Rugare. Wakaramba, ndo tipo dai zvakare. Oh.
Thank you.
Amen.
number 16 yoti. Yoti. Number one of my Rugar. Do you know about my cousin? What's up, my chin? Can I check? Do you know? Can I check? Can I check? Do you want more bad? I saw through a woman.